Mazora sei muri eZimbabwe? Tiri kufara kusangana manheru anhasi. Tinoda kutenda Mwari kuti macommanders enyu ese akachengeteka. Zvisinei kuti vamwe vari kusungwa, vamwe vari kutsvagwa, ndo zvinoita mustruggle, ihondo yatinenge tiri pakati payo, nenhau yekuti nyika haingouyi nyore. Dambudziko rataita munyika ndeyekuti Zimbabwe is no longer being run as a state. Zimbabwe is now being run as a tuck shop. Every system yestate yaane duplication yezvigananda. Izvezvi tikatarisa CIO yenyika yaakufamba in 3 ways. Pane wari kupinzwa wari under zvigananda neFAS. Sa confusion inenge iri ikoko yacho is too much. Tobva toenda polisi yenyika. Polisi yenyika yakuisirwa private investigating companies. Ndo ari kupiwa license achiita a parallel structure to counter police. Kuitira kuti police inoshanda zviri professional. So in the process yekushanda zviri professional, zvigananda kana zvine matargets avo haasi kuzobuda semabudira avanenge vakatarisa. Saka vari kushandisa anonzi private investigating companies, ende ari kutowanda, ari kupiwa license muZimbabwe under that. Ndo vanhu vakushandiswa as police. Saka zvavakuita ndezvekuti ndivo vanovhima vanhu, worova vanhu, wapedza woenda kunodhamba kupolisi. Mapurisa, hakuna mapurisa SID law and order anorova vanhu muZimbabwe. Mukatoona munhu achiitwa hand over kupolisi achinzi arohwa nemabogus investigative companies aya anenge ashandiswa kunobata munhu. Saka haukwanisi kuvatresa. Then rimwe dambudziko riri kuitika pavanhu vari kusungwa kupolisi nderekuti vari kunzi sainai non disclosure documents muchinyeba kuti takatumwa naGeneral Chiwenga. Asi uri kuziva kuti signal yakabva kuna Commander Geza ndiani, ichitaura kuti nyika yaparara nenhau yezvigananda iyi. Saka ngatizvisunungurei as the mass of Zimbabwe. Saka ivo vari kunzi sainai non disclosure, munhu wese achinyora kuti ndakatumwa naGeneral Chiwenga wobva wabuda. Ndiani patiri tese ipapa akambotaura naGeneral Chiwenga kana kumbosvika 300 meters closer kwaari? Tese hatina. Kutomuonerawo kure nekumuonerawo paTV. Saka ndo desperation yaapo pasystem now. Zvakawanda hatichanyanyi kutaura nenhau yekuti kuna vakasungwa tine tichida kuti mutemo uite basa rawo. Taane 11 vanhu vasungwa, and they are still targeting more people. And vanhu vamwe vari kutargetwa havanei chekuita nedemo yakadedzerwa naCommander Geza, asi vane matargets avo. Vanongonzi vanga vari kudemo nenhau yekuti demo payasina kuita kickstart hapana vanhu vavakaona wekuti vaikwanisa kutora maphotos kuti vanga vari pademo iyoyo. Saka is just a list rekuti vanongofunga vakagara vachiita meeting kuNewlands kwavari kuitira mameeting uko, woti nhingi ngaapinde mukati, nhingi ngaasungwe, nhingi ngaasungwe. Saka masungirwo ava vari kuita, vari kushandisa private investigation company zvonoita hand over vanhu kupolisi. And dambudziko raakuitika nderekuti vamwe vari kusvika kupolisi warohwa. Ndo
system yaamunyika ndo pashata patiri kuda kuti tione kuti panogadziriswa sei nekukurumidza. Ndosaka makaona nezuro tichinetsana neorganization yaana Chidhawa inonzi Matrix inhau yekuti tinenge tapiwa intelligence dzekuti vari kuita sei ende vari kushandidzana nanani. Izvezvi tiri kuita ma-investigations kupolisi kuti pane polisi yakadeployiwa here kuti inosunga madzibaba eshanduko. Pari zvino hatisati tane record of any police officer kune vanhu vakaenda kunoarresta madzibaba eshanduko. Hatisati taona any record rekunzi police was deployed with an agenda yekuti vanotsvaga madzibaba eshanduko naComrade Saruwaka. Hatina record riri kupolisi rawanikwa rakadaro up to now time dzandiri kutaura 1753. Kana vachazogadzira nderekugadzira, asi toda kuziva kuti vakasvika ipapo ndivanani. And I want to tell you people of Zimbabwe, record iroro havasi kutipa nenhau yekuti vakasiya varowa mudzimai wamadzibaba eshanduko namadzibaba eshanduko wacho. Regai timirire pano, ndiyo information yatiri kuda kuti muzive. Saka semhuri yeZimbabwe, unity is very important. Kune wese vari kuruling nekuopposition. Siyai kudivhaidhana nenhau yekuti vasungwa sei, vasungiswa nani. Mofokasa parevolution. Tiri parevolution. Mosiya macommanders oita basa. Hondo dziri kusanganikwa nadzo idzi ndedzerevolution. Asi zivai kuti musystem yenyika pane vari kutsigirana nemasi. And taakusvika almost kuma 94% now. 6% ndio iri kushandidzana nezvigananda. Saka kana makanzwa Commander Geza vachiti mirirai muone action, muchanakirwa. Tiri kuenda towards action. Vanhu vachanakirwa. Ngati observei, toramba tichinamata like the Romans. Never close both eyes. Ziso pamuroi. Tinotenda muri yeZimbabwe. Ndiyo information yatinayo pari zvino.